vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages nayo Black Friday about that issue iyo ye Black Friday. Pane umwe mudiwa muteereri uyo akauya iye achiti, mukomana Shimori sei inini ndiri kutengesa motikari yangu iyo ine mapictures avo andatumidzira. Motikari iyi yandiri kutengesa Isuzu KB 250 2012 ndo gore racho rayakagadzirwa. It is a diesel engine. So mukoma ndiri kutengesawo motikari yangu. Vadiwa vateereri, motikari iyi yakanakisisa chaizvo zvekuti dai yanga iri mari, motikari iyi ndaitora nekuda kwekuti yakanaka. So if you were looking for a car to buy, I feel free kuuya kuinbox kwangu, because motikari iyi inorakidza kuti it is still a very good car, and the Isuzu, it is quite a very powerful car and easy to maintain. Haisi motikari yekuti inozokudhurira pakuzoigadzirisa. Kana kwanga kuri kunzi muri kutsvakawo motikari yekutenga, please feel free kuuya kuinbox kwangu, then tobva tazoonesana kuti zvinofambiswa sei. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai. So pane vamwe mukoma vedu avo vakatumidzira voice note ravo vachiti, ivo mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu, please musaita zvekutumidzira voice note rangu, asi itai zvekunareta. Mukoma, ininiwo ndiri murume uyo ari kutsvaka rudo, saka kana kuri kunzi panewo mukadzi anenge achitsvakawo rudo, aiwa ngauye kuinbox kwenyu, then mobva mazomupa manumbers angu. Asi munhu uyo achange achizouya kuinbox kwenyu, pane zvimwewo zvaanofanira kuti ange achizozivawo pamusoro pangu. Inini ndiri munhu uya wekuti ndinofarirawo kuti munhu wacho wandinenge ndiri murudo naye ave munhu wekuti nayewo ange achifarira zvacho izvozvo zvandinofarira, nekuti ndinofarirawo kuti tinge tichizoputawo tichiita bonde pafoni iya yavanoti sex video calling. Tinenge tichifonerana zvedu tichiita bonde pafoni ipapo, kana kuita zvekunyorerana ma-SMSs tichitaura zvedu nhau dzebonde, tichiita bonde redu pafoni. Saka kana kuri kunzi panewo mukadzi anofarira kuita izvozvo zvekuita bonde pafoni, please ngauye kuinbox kwenyu, ende kana akagara auya kuinbox kwenyu, aiwa musamunyima manumbers angu kuti inini naye titange kuzotaura nyaya dzedu dzerudo pafoni. Ndatenda vedare. That was a narration of a voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Rikaitiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Ndingangoti ndini last born mumhuri yekwedu. Zvino pane zvimwewo zvatakaita kana kuti zvakaitwa nehama dzangu, ende zvino izvi mukoma ndinoona sekunge zvinhu zvisina kunaka, but it is just a family secret yekuti kunyangwe muzukuru haatombozivi kuti ndo zvatakamuitira isusu sehama dzekwaamai vake. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai. So tine umwe muzukuru, saka muzukuru uyu akangoita zvekutongochengetwawo nagogo vake. Gogo vake ava vanova ivo vakabereka amai vake vari hanzvadzi yangu. Saka muzukuru uyu akati, inini hanzvadzi yangu ichinosvika pakufa, baba vake ndokubva vazosara vachiramba, vakati mwana uyo ainge achiri ne5 months panguva yacho iyoyo, ndokubva vati haasi mwana wavo. Akabva ati handikwanise kuti ndinge ndichitora mwana uyu, nekuti kana ndikagara ndatora mwana uyu ndinobva ndazozvikanganisira relationship yangu nemukadzi wangu kumba. Then amai vangu vakabva vati hapana kana chakamboipa. Mushure mekunge tazoradzika, hanzvadzi yangu iyo inorakidza kuti iyo
kusvika ichizonofa inenge yakazourawa nechirwere cheBP, kunyange zvazvo panguva yacho iyoyo tainge tisingazivi kuti chainge chiri chirwere cheBP. Takangofungidzira kuti zvimwe kuda kwainge kuri kugadzirwa, but now kana ndikafunga nezvazvo I think kuti hanzvadzi yedu uyu akaurawa nechirwere cheBP because mushure mekunge azorambwa nemurume uyo waainge achidanana naye, mushure mekunge azviziva kuti ainge akamitiswa ndokubva azvariswa nemurume uyo ainge aine mukadzi wake, ende murume uyo achirakidza kuti iye ainge asingade kuti ange achizorambana nemudzimai wake, ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti hanzvadzi yedu inge ichizobatwa nechirwere cheBP because akangotanga kungozvimba kumeso ndokubva azotanga kuzvimba maoko zvekare nemakumbo. Akati achingonozvimba makumbo ndokubva azotadza kutaura. From there on munhu ndokubva azongoshaika, ndokubva asiya zvake mwana uyo ainge achiri ne5 months. Amai vangu ndo vakabva vazopinda bhizi rekuti vange vachizochengeta muzukuru wavo, muzukuru sikana uyu, ende isuwo pamba takangokurawo tichingotora muzukuru sikana uyu semwana wemudzinza. Then takati tichizonokura muzukuru uyu iye akabva azongotanga kungosangana nemikana yakasiyana siyana. Akambotanga abva kumusha ndokubva azoenda akaenda akanoshandira vamwe vanhu avo vainge vaine mari dzavo dzekuwanda variko kuHarare ikoko, ndo vakazotomutorera passport mushure mekunge azotiudza kuti vanhu vaainge achishandira vainge vachida kubuda munyika, ameno kuti vaienda kuUK here kana kuti kuAustralia. Then ivo vakabva vazomuudza kuti havaizongomusiya akadaro ari muno muZimbabwe, but vakabva vati vaiva neimwe hama yavo iyo yainge iriko kuSouth Africa, saka vakabva vazotaura nehama yavo iyo yainge iriko kuSouth Africa kuti iye ange achizoenda ikoko, then over azonogara nehama yavo yekuSouth Africa ikoko. Tikabva tati aiwa muzukuru, hapana kana chakamboshata. Ndinotorangarira kuti zuva racho raakauya kumusha achizooneka gogo vake vanova amai vangu vakabva vatomuudza kuti muzukuru, zvaunoona nhamo iripo pamusha pano, kana wazoenda kuJoniyo usazotikanganwa nekuti nesuwo tiri kutotarisira pauri muzukuru. Ndokubva ati zvakanaka igogo, ndokubva azoenda zvake kuJoni. Akazoti auya kuno kuJoni mukoma, mwana uyu akambotanga achatibatsira, ende zveshuwa aiti kana akabata mari yake iyo yaanenge akabata, munhu wekutanga waaitanga kufonera vainge vari gogo vake, zvekare achitovatumidzirawo zvekupfeka, zvekare achivatumidzira mari yekuti vange vachitengawo magrosari. Nesuwo avo vanhu vainge vagere pamusha tainge tava kutoona kuti muzukuru uyu ainge achiziva zvaainge achiita muupenyu hwake, but ameno kuti muzukuru uyu akazongopanduka sei, nekuti out of nowhere takazongonzwa muzukuru uyu ava kutaura iye achiti ainge akasangana nehama dzababa vake. Hama dzababa vake iye ainge achiti ainge akasangana nadzo paFacebook, ndokubva azototiudza kuti ainge akatopiwa nemafone numbers ababa vake. Isusu mukoma kubva ipapo ndingangoti ndo pakabva pazotanga kuitwa makakatanwa, because baba vake ivo vakabva vazotanga kudhonzera mwana uyu kwavari vachiti inini ndini baba vako, kunyange zvangu ndisina kukurera kubva uchiri mwana mudiki, but unofanira kuti unge uchiziva kuti inini ndini baba vako. Isuwo then tainge tichiti ko iwewe wakazvifambisa sei kuti uri wega wega usina kana kumbogara watibvunza wobva wangotanga kungotsvakana nehama dzababa vako? Ko pawakasiyiwa naamai vako uchiri mwana mudiki, ko wakadi kupinda paFacebook pacho ipapo wobva wazotanga kutsvakana nehama dzababa vako idzo dzawava kuona kuti nhau dzakakukoshera kudarikidza zvinhu zvose zviripo pasi pano pezuva? Iyewo muzukuru mukoma akabva azotoita nguva yekuti akabva ati bloka zviya zvekutotikanganwa, zvekutozviudza kuti
idzo hama dzababa vake dzainge dzakakosha. Ende iye muzukuru wedu uyu kubva zvaainge akaenda kuSouth Africa ikoko zvinorakidza kuti amai vaya avo vaainge achishandira vachiriko kuno kuZimbabwe vasati vaenda kumhiri kwemakungwa vanenge vakazomurongerawo hama yavo. Ende hama yavo iyi kunyangwe zvake achirakidza kuti munhu wechikuru but munhu ane tumari twake. Muzukuru wedu uyu ameno kuti mweya wainge wakaita sei wainge wamupinda because iye akabva azotanga kutiswededza isusu kure nemurume uyo wacho waainge ava kugara naye. Yakazosvika nguva zvino yekuti murume wake akabva azongotanga kunetsera nhau yekuti ainge achida kubvisira muzukuru wedu uyu mari yerora. Isusu takabva tazotaurirana naye murume wake uyu tikabva tamuudza kuti uyu mukadzi waainge agere naye kuzosangana naye akura akanaka sezvaakaita inhau yekuti isusu ndisu takashingairira kuti ange achizova zvaari nhasi uno. Saka kana iri nhau yeroora aifanira kuti ange achiuya kwatiri direct, but kubva ipapo ndo pavakabva vazongoti zii nyaya yacho. Uyuwo paakazosangana nehama dzababa vake ndo pavakabva vazotanga kuchidzira nyaya yavo iya yavainge vakambopfimbika yekuti vainge vachida kuroorana. Ndo pavakabva vazotizivisa kuti ivo vainge vachida kuroora, ndokubva vatiudza ivo vachiti vainge vakatoronga vhenyu yacho, zvichirevera kuti isusu ndisu taifanira kuti tinge tichizosimuka tichibva kumasaidi ekwedu tobva tazoenda ikoko kwacho kunogara baba vake kuti tinge tichizovapo pamarooro ake. Isusu tikabva tati kwete, izvozvo hazvibviri, nekuti kana kuri kunzi munenge mafunga kuti baba ava vange vachizovapo pamarooro, then ivo ndo vanofanira kuti vange vachizodzoka mumusha medu since ivo vakangosiya vakudhampa. Iye akabva ati kana baba vangu vasipo then hazvikoneki kuti ndinge ndichizoroorwa because baba vangu vanofanira kuti vange vachizodya mari yangu yeroora. Mukoma kubva ipapo takabva tazongoona kuti iye muzukuru dzimwe nguva taikwanisa kuti kana tikamuedha mumagroups efamily avo atinenge tamuedha obva aexita zvake musikana zviya zvekutoti tiri vanhu vasina kana basa. Ende ndinofungidzira kuti inhau yeurombo iyo yakakonzeresa kuti iye ange achingotitarisira pasi. Then ivo amai vangu vakabva vati hazvina kana basa, wangu mwana wandakazvara ndega handiti ari muvhu. Ende ivo amai vangu vaiwanzo kuti kana vakataura nyaya iyi vaibva vazotanga kusvima misodzi, nekuti dzimwe nguva taitoona kuti uyu muzukurusikana wedu uyu anenge achitorakidza kuti kujoni ikoko kwaainge ari panguva yacho iniwo ndisati ndauya kujoni, zvinhu zvake zvainge zvichimufambira, achitoposta mapicture achirakidza kuti upenyu hwake huri kunyatsokuendeka. Ende ainge ava kusamborangarira gogo vake avo vakamuchengeta. Mukoma, izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti inini nevamwe vanasisi avo vanova vana amai guru vake nemamwe madzikoma angu tinge tichizogara pasi. Takati tazogara pasi tikabva tazoronga kuti uyu muzukuru uyu taifanira kuti tinge tichizomurakidza kuti isusu ndisu vana amai vake, ndisu mbereko yakamuchengeta. Haugone kuti unge uchizofuratira mbereko iyo yakakuchengeta. Haugone kuti kana wafuratira mbereko iyo yakakuchengeta wobva wararama happy life. Saka takati taronga kudaro ndo patakabva tazoenda kune imwe n'anga iyo inoita zvekusvitsa midzimu. Takati tasvika kun'anga iyo yakabva yati miko idzo tainge tichida kuti iyo inge ichitiitira miko idzodzo dzainge dzichirema, but iyo yakabva yati yaikwanisa kuzoti director kune umwe munhu aikwanisa kutiitira miko idzodzo, nekuti yainge ichiti sekuru vanosvika pairi havafarire kuti miko dzakadaro seidzo dzatainge tichida kuita panguva iyoyo dzinge dzichiitwa. Takabva tazodirectwa kune umwewo uyo ainge achiitawo zveun'anga. Tasvika kuya takabva tazomuudza izvo zvatainge tichida kuti ange achitiitira. Akabva ati zvainge zvisina kana kumboipa, asi painge pachidiwawo mari yekuti tinge tichizomusimudza kubva
kwake ikoko kwaanogara tichidzoka naye kumusha kwedu. Ende mari iyi mukoma akabva ati zvinenge zvakanaka sei kana kuri kunzi mari iyoyo inenge yabva mumaoko emuzukuru wedu uyo ainge ari kuSouth Africa panguva yacho iyoyo. Sekuru vaya ndokubva vatigadzirira mishonga yekuti panguva yacho iyoyo yatainge tava kufonera muzukuru iye ange achizonyevenutsa mwoyo wake kwatiri. Takabva tataura naye ndokubva tamuudza kuti muzukuru kunoku zvinhu zvainge zvisina kana kumbomira zvakanaka. Gogo vake vainge vatoendeswa kuchipatara, vainge vachirwara zvainge zviri very serious. Apa mari yemapiritsi tainge tisina. Iye akabva atibvunza kuti kwainge kuchidiwa mari. Ndokubva tamuudza mari iyo yainge ichikwana kuti tinge tichizotakura ng'anga iya kuti tinge tichibva nayo pamba payo tichienda nayo mumusha. Ndokubva azoti painge pasina kana chainge chakamboipa, asi aida kutanga ataura nemurume wake. Then akazoti ataura nemurume wake ndokubva azodzoka kwatiri akabva atiudza kuti it is fine vanasekuru, rekedzai ndiende pamukuru ndinokutumidzirai mari. Takabva tazotumidzirwa mari iya ndokubva takolekta mari isusu neng'anga iya ndokubva tazodzokera zvedu kumusha. Saka takati tapinda mumusha, ng'anga iya ndokubva yazotanga kutiitira mhiko. Asi muchidimbu mhiko dzacho dzatakaitirwa mukoma ndedzekuti takangoenda paguva rehanzvadzi yedu avo vanova vari ivo amai vakazvara muzukuru uyo ainge ava kutishainira achiona sekunge baba vake ndo vega vakamukoshera. Then takati taenda paguva raamai vake ndokubva tazotora ivhu. Saka ivhu riya takati taritora tose ndokubva tazoripfumbata mumaoko takamira takaita zvekutenderedza guva rasisi vedu. Ndokubva tanze tinge tichizofuridzira ivhu iri, asi ivhu iri takanze tinge tichizorifuridzira in the direction uko kuSouth Africa kwainge kuine muzukuru wedu. Tapedza kudaro tikabva tanzi tinge tichizoudza hama yedu iyo yainge irere muvhu kuti yaifanira kuti inge ichizomuka, kana yamuka yaifanira kuti inge ichizoenda kunoshungurudza muzukuru uyu kusvika azodzoka mumaoko edu. Saka panguva yacho patakamuitira mhiko idzi muzukuru ainge akazvitakura, ainge aine pamuviri painge patova padhuze nekunozvarwa. Then mukoma iye muzukuru akabva azongotanga kurwara. Muzukuru akati arwara mwana uya ndokubva azofira mudumbu. Nanhasi uno mukoma mhiko idzodzo dzichingoripo kuti iye muzukuru kana kuri kunzi ari kuda kuti pfuma yake inge ichizodyiwa nababa vake first, ivo amai vedu vasati vadya pfuma yake. Kune vanhu vanofungidzira kuti zvimwe kuda zvinhu zvatiri kuita izvi zvine kahutsinye mukati, asi kuna ana amai vakabereka vana ndokubva vazovarera. Just imagine paya pekuti mwana achiri mucheche paya pekuti dzimwe nguva mwana anokwanisa kuita usiku hwose achingoridza mberi. Like ipapo pakazoshayika sisi vedu, mwana uyu aingochema zvekuti amai vairara vakangomira vachisvusvudzira muzukuru wavo. Nawo muzukuru wavo zvaakura iye ava kuona kuti gogo vake avo vakamuchengeta changova chinhu chisina kana basa. Saka isuwo takangozviudza tikangoti isusu zvatiri vana amai vako, kana uchiona kuti amai vako vakakupindira muleba chinhu chisina kana basa, kubva iwewe chiita zvacho zvaunoona sekunge ndo zvakakukoshera, asi chinhu chinonzi mwana haufi wakachibata kusvika wadzoka kwatiri isusu vana amai vako, then wobva wazotanga kunyatsokuita zvinhu zvako zvine gwara rakanaka. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti navo vari muno muSouth Africa. Kune mamwe maconfession yekuti unoti kana waiverenga wobva wambogomera munzira
ubva wadzodzoka zvekare. Hey, zvakangoma hazvo Wedu Uyo. Please ngatitaurei navo sekuru ava mucomment section. Kana kuri kunziwo munenge murimo musame situation iyoyo yekuti munenge makarera vana muri muka, then vana vaya vazokura vobva vazoti ivo vari kuda kudzokera vari kuda kuzivana nababa vavo ava vasina kumbogara vacontributa anything mukukura kwavo. What did you do in that situation? Uyai kuinbox kwangu muchindiudzawo nyaya yenyu. Zvakangoma hazvo Wedu Uyo. Then pane imwe message iyo yandanga ndiri mubishi rekutsvaka. Pane vamwe vanzvadzi vedu vanga vachiti ivo vakateererawo confession. Pane imwe confession yandakamboverenga all about imwe hanzi inonzi Wiccan White Magic. Saka vakabva vanyora vakati, brother Nashi, Wiccan White Magic zviriko izvo vakadzi mazuva ano vari kuzviita. Pano pandinogara pane vamwe single mother vakazviitira murume wemunhu. Haha, regai ndiseke hangu, ndava kuita guwa manje. Murume haachadi kurambwa, akutoti kana ukandiramba ndinozviuraya. Apa single mother vaya vakawanawo boyfriend iri bhobho chaizvo, iri kutoda kutovaroora. Atambura nekutsvaka vanogona kufuratidza mwoyo wababa ava, cause vari kutoti kana ukangondisiya chete ndinozviuraya. A laughing emoji. Hey, zvakangoma hazvo Wedu Uyo. Hanzi regai ndiseke zvangu ndava kuita makuwa. Hey, chiko chinombonzi Wiccan Magic ichocho. Kana kuri kunzi makambosangana nayo Wiccan Magic yacho iyoyo, please uyai kuinbox kwangu mubva matirondedzerawo kuti chii chinombonzi Wiccan Magic, White Magic. Hey, zvakangoma hazvo Wedu Uyo. Vedare ndo messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.